stendi yaudogare akagara ipapa takatogara ipapa ane mhosva yaakanga atiza kumusha kwake usanda kuitsanangura kudai munhu mingi mhosva ipi yakatiza ngoma kuti azogara ndikati iwo ibva augare panzvimbo inzvimbo yangu. Panhau TV, nyaya sezvadziri. Claim inoti unodiwa mudaramambo makope nemhosva huru yekuzvigadza mustendi mangu nokutema miti zvisina mvumo, nokudaro uyana akakupa miti rudzi yaitemwa haina kutaurwa kanaka. Yakatengwa miti yakawanda miti rudzi munondo, mipfuti, misasa yakasiya yakawanda mivanga miti yakawanda nyika yatengeswa. ini Rosten Chizombe ndinovimba kuti ndichataura chokwadi pamberi ramambo makope iwe ndiwe Matias Maindaenda samuzaroko ini Matias Maindaenda ndinovimbisa kuti ndichataura chokwadi pamberi ramambo makope varwani basiri wazvinzwa here zvanyorwa zvichinzi unodiwa mudaramambo makope nemhosva yekuzvigadza mustendi mangu nekutema miti zvisina mvumo. Miti inosanganisira minondo, misasa, mipfuti, unoti chini nawe unaibvuma here namutwetu kwete mama raitsanangura itenzi zvakafamba sei ini mambo mukomana pamusoro imambo shemakope Masabhuku Pamusore mambo makope pamusore makukota Masabhuku na Yeminda mukomana wemambo akatema chinhu chekutanga ndechekuti aramba kuti akapinda mustendi main mambo mukomana we akapinda mustendi mangu sipakuchema ndakamuudza ndakati iwe pauda kuvakirapo ukapuwa naye ukunetera mahara stendi yaudogara akagara ipapa takatogara ipapa ane mhosva yaakanga atiza kumusha kwake usanda kuitsanangura kudai munhu mingi mhosva ipi yakatiza ngoma kuti azogara ndikati iwo ibva augare panzvimbo inzvimbo yangu akatakapuwa ndakati wakapuwa nani ndakati ibva nzvimbo ndeyepika takaipuwa isusu tatinona hatinatowa kutanga tauya kubasa chimira tichikulinga iwe ndiwo wacho hamako haubvumirana nestatement yataurwa neclaim yawe wakapiwa nanistendi vari munoenda Chaka makadi tiripo maingonya yemudariro mwana ari kutaura kuti ndima kamupa nzvimbo iri kupikiswa nayo kuti haisi yake makamupa ndianiko ndiani wenyu mutoro nzvimbo yaakagara ndeyani indisaba makamupa ii 88 iwe waiwe kupa ipo 1988 mambo 1988 kutaura munhu akakwana zvimbo ndeiso zvatovasaii
yangu akwete ndiye kwamsere ndiye ibhuku ramusere. Okay, Sabhuku musere vari kupi? Ndayamgara. Adenge uda kuzvabe. Kuedzai baba nhasi takadzvanywa nenguva. Vanhu vese vabhadhara mari dzavo here? Vabhadhara asi pane vamwe vabhadhara isina kukwana musingabva. Ndavabhadhara misigo. Nofana kutaura tisati tapinza nyaya kuti vatsvage mari ikano. Kuti dzinokati vatsaka mara. Vachifambire navo. Nyaya iripo ndeyekuti Sabhuku ndimi Sabhuku musere kaini. Nzvimbo yekutaurwa munoiziva here? Ndepani? Zvakanaka. Imuri nzvimbo ndenyu. Imuri nzvimbo ndenyu. Nhau iripo manje ndeyekuti isi nzvimbo iyi hatizi. Inzvimbo inofanira kuti mambo changamire vauye nebandiko ravo kuzoona kuti nzvimbo iyi yakamira sei. Ndirwo nomutonga nyaya yerenje yatisiri kuona. Uye zvine miganhu inofanira kunge kuine vanhu vanenge varipo changamire. Asi nyaya yandoda kubvunza Sabhuku chaka. Imimi mwana wenyu akatorerwa nzvimbo newe Sabhuku zvishora. Ise makatorerwa nzvimbo newe kwachaka. Chakakupai kuti murege kukwira imi muri baba wenzvimbo iyo chi vana vachikakatana. Makaramba makanyarara kusvika vana vangu vachatobana makanyarara. Dzimaifanira kuchema kuti mambo kuno kundatorwa nzvimbo yangu asi makaramba makanyarara sei kana yanga iri yenyu from 1988. Wakagara vari pachitoro chitaura taura Mati? ane waaizimaende ndiye mukuru akakatogara nevava avagara vese nevava uyu maendenda ndizosunga kudaaa kuchikoro ibasi yangu kutaura kuti vanasara Vakasiyana. vakasiya iyi Makaenda ndimaenda uyu ndimaenda ari pano ndimaendaenda uyu ndiani? Uyu ndiani? akwazara seku Taura iwe, taura. Ini ndiri muzukuru wanga. Taura kuti uri ani? Uri maenda enda. Ndimaenda. Uyu akangaenda ndimaenda. baba sekuru wacho Tiri kutaura chete izvo. Tati uyu ndimaenda akaenda. Uyu ndiyega. Saka gedegedzai. Ndambobvunza zvishomanana. Iwe wati ndiwe maenda. Imimi sekuru uyu munomuziva? Munomuziva sani? Mwana wamaenda. Mwana wamaenda. Kunetsana kwavari kuita neuyu nyaya yacho makaiti kudii? Ndokusaka maona wauya kuno. Imimi makaiti kudii? Ini ndakatombotaura naye chizombo. Ndakatombotaura naye chizombo. Ndikati wakomana uya kuti kugadzirisa inyaya. Ndikatumira shoko kuna Sabhuku musere. Haana kuuya. Sabhuku musere. Uyu wamugere naye padhuze ndiani wenyu? ndikuza kuti munhu wangu Munhu wenyu. Ari mubhuku renyu. Mhosva dzake dzaainadzo dzauya nadzo kuno udare akakusuma achiti chii? akanga asati atisuma. Saka kureva kuti izvo nyaya dzatiri kutaura munomu dzamabvunzwa negurukota nabujeri dzavakubvunza kuti makambogara nadzo pasi here kureva kuti matanga kunyepa. rega ndipindire ndichiti nyaya ndainzwa kuna chaka. Okay, hold on. Ndiwo Sabhuku. Muri kundiratidza kutadza kuchengeta vana vanogara nevanemakusha. Chekutanga. Chechipiri hamusisi kuziva zvauri. Chechitatu ndimi vana vangu vandinotarisira kuti ndimi munochengeta vana kurunyarara. Ndoona kuti imimi wacho ndimuri kutotungamirira kunokurwisanisa vana. Andi muri kundezva ndikutaura nokuti imimi vaviri ndimaifanira kutoenda apo kunotaurirana zvine rukudzo mukuwirirana zvine runyararo. Zvinapa iwe wati uri Sabhuku wakaisa munhu wako uyu, iwe wati uri Sabhuku wakaisa munhu wako uyu, nhasi unopane gakava. Saka sezvataura muchuchudzi ndichauya kugraundi. Zvamunoita manje isa hatingouya
unotakura mambo kubuya ikoko kunzvimbo ikoko. Right, munobva panapa muenda pana sekretary kunzai kuti tuye zvinofana usana wa baba unofana kugara wakasimba kuti unzi uri. So yeah, it's burning issues once again. Tatoka zvekare isuve burning issues yemba health clinic handiti tikuti isuve burning issues questions dzakawanda dzatinogara tichisangana nadzo vanhu vachitibvunza zita redu reburning issues rinongomirira iro kuti issue inenge iri pakati pehana yekuti haugoni kutsanangurira mumwe munhu. Tikuti isuve burning issues yemba health clinic tinorapa zvirwere zvakasiyana siyana handiti. Vamwe vanobvunza kuti takambobva nekupi. Isusu takauya apo taona kuti nyaya iyi yebedroom yanyanyoita yanyanyonetsa, ndo patakauya isuve burning issues tikaita tsvakurudzo kuti sei madzibaba edu ekudhara vaikwanisa kugaragara nevakadzi vaviri kana vatatu vese vachivafadza. Ndo patakaona mishonga yavaishandisa iwa yanga ari manatural herbs. Ndo atakatora manatural herbs yayo isuve burning issues handiti. Ndo watinenge tinawo maherbs edu ma 100% natural. Saka tiri kuti isu tinorapa zvirwere zvakasiyana siyana, zvinhu zvakafanana nezvirwere zvepabonde. Tiri kuti nhau dzekukurumidza kupedza bonde iwo uchiri kuda. Tiri kuti nhengo dzisinganyatsosimba. Tiri kuti vese vane ma-STI tinokwanisa kuita sei kunge tichibatsira. Musana wa baba